Mwari muri zuva redu aiwari rinopenya pauzuru aiwa asimweya iwowu ungaone paunozo famba napo aiwa mwari muri novo yedu aiwa atidziche ondo dzedu idzodzo sedzino dzinokundwa nemi baba tikouya aiwa nekufara toimai munotipa mwari ngoni dzenyu baba munotipa neutsvene aiwa munopava vanonamata munopama komborero ndiwayaima komborero baba aiwa makuru makomborero yedenga varipova ivo vanofunga kuti vanodiswa nemi nesumunotipa unotipa ngoni dzenyu aiwa munotipa neutsvene mwari munopa vanonamata mwari munopa makomborero ndiwaya makomborero baba mamakuru aiwaima komborero yedenga aiwa varipova ivo vanofunga kuti vanodiswa nemi. Mangwanani ano ndoda kukugamuchirai mose mauya tichitenda mukoma Barnabas vatiimbira mwari muri zuva redu rinopenya pauzuru tityore uso bwedu ndinamate baba vedu vari kudenga muzita raJesu Kristu iyemi mwari wedu zuro nanhasi nokusingaperi imi munoisa nzira pasina nzira imi munoisa matsime emvura murenje imi mwari munosvinurira shoko renyu kusvikira raitika hakuna rinodzokera kwamuri risina kupedza zvamarituma taakutaura shoko renyu taakuverenga shoko renyu evo baba vanorwara nhasi nezita raJesu ngavaporeswe vakasungwa ngavasunungurwe vakatsikirirwa ngavaregedzwe apo vachateerera shoko iri mwari weminana mwari wemashura nezviratidzo zviratidzei kuvana venyu vakanditeerera mangwanani ano ruoko rwenyu ruve pamusoro pavo nyasha netsitsi dzenyu zvivabvumbamire muzita raJesu amen. Mangwanani anasi
Ndoda kupa rukudzo noruremekedzo kunana baba vedu, vafundisi vose, vavhangeri, vaparidzi vakanteerera. Rukudzo noruremekedzo kwamuri. Nhasi ndasarudza kuti tidzokere parugwaro rwaGenesis chapter 1, verse number 26 and 28. Ndoda kuverenga kubva paverse 26 inoti, and God said. It's not a pastor saying, and God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion. I like to emphasize on let them have dominion. Oh my God. Hama dzangu nasi. Nruda kutaura pamusoro pe title inoti have dominion. Haufanirwe kuva a useless person. But as God said, Mwari vanosvinurira shoko ravo kusvikira raitika. Ngariitike mauri nhasi. Ngariitike muupenyu bwako nhasi. Satana anobvisa zvakarehwa naMwari matiri kuti atibate uranda. Asi isu nhasi ngatidzokerei pashoko raMwari raakataurira Joshua kuti shoko iri ngarirege kubva pamuromo pako siku nesikati. Urifungisise. By so doing you will have dominion. I want to take you to verse number 27. So God created man in his own image. Oh my God, you are created in his own image. Whose this is? Summary, this is the Almighty God. This is the all-powerful God, the omnipotent God, the omniscient God, the ever-present God. You are created in his own image. Male and female created he them. The Bible declares male and female created he them. Verse 28. And God blessed them. He blessed them. Oh my God. And God said unto them, be fruitful, and multiply, and replenish the earth, and subdue it, and have dominion. Oh my God. Arikudzokerera Mwari zvakare. Apedza kuvasika. Arikudzokerera shoko raambotaura. Arikuti, I want them to have dominion. Panapa is blessing them. Hey, multiply, subdue the earth, be fruitful, and have dominion. Nasinezita rajet. Dominion is no revei. Ishoko ratinoramba tichingonzwa unzi dominion. Inindati have dominion. Let's look to Uncle Google, and he must tell us what dominion means. Here he says, Uncle Google, the power or right of governing and controlling, sovereignty, authority. Can I repeat? He is saying the power or right, unema right man, of governing and controlling, sovereign authority. He goes ahead and says, dominion status,
was the term chosen to describe the position of the self-governing member states of the interwar Commonwealth. It is that dominion, is power, or the use of power, sovereignty over something, supremacy, while power is capability of influence. The first Adam akapirwa that, but when he sinned, death came. Rufu ndokubva rwauya rwakutonga. But the second Adam, who is Jesus Christ, brought life eternal. Akauya kuzokunda rufu. Akauya kuzoparadza muvengi wedu anonzi rufu. Kureva kuti nhasi ukafa uchitenda muna Kristu Jesu, you have life eternal. Austafa mukristo anotenda kuna Mwari. To be absent from the bodies, to be present with the Lord. You have nothing to fear anymore. But this second Adam, achuya Jesu Christo. Oh, I love to say Jesus Christ. Anotaura iye pana Luke 10 from verse number 18. If I'm not mistaken, it reads from a King James Version. And he said unto them, I beheld Satan as lightning fall from heaven. Behold, I give unto you power. Hey, the Bible is not saying I shall. Or the Bible is not saying kanandaona zvakanaka ndichakupa simba. No, the Bible is saying behold. Kureva kuti stop what you are doing. See, I'm giving you power. I give unto you power. Another translation says, I give unto you authority to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. I want you to listen very carefully to me. Panapa Bible rukuti power to tread on serpent. Simbaro kutsika pamusoro penyoka. Vamwe vari kufunga makure, pafadas, cobras, black mambas. What is this snake iri kutaurwa na Satani iyi? Bible interprets Bible. Scripture interprets Scripture. What is this serpent? Iri kurewa pano na Jesu. Hande iku Bible tidudzire kuti simba iri rokutsika pamusoro penyoka nezvinyavada. Nyoka chi? Panapa ndikaverenga Psalms 91 verse 13 inoti, thou shalt tread upon the lion and adder, the young lion and the dragon shalt thou trample under feet. Ladies and gentlemen, we have power over the devil and all his angels. Ndakududzira kuti iri kunzi nyoka ichi adder, iri kunzi serpent, iri kunzi dragon. Zvakazarurwa 12 verse number 9 inobva yatidudzira kuti nyoka indiani. Teereresa shamwari, ndinzwisise mangwanani ano kuti Mwari akakupa simba pamusoro pa Satani. Revelation 12 verse 9 inoti, and the great dragon was cast down, that old serpent called the devil. That old serpent called the devil and Satan, which deceiveth the whole world.
he was cast out into the earth, and his angels were cast out with him. Shama, Bible rukuti nyoka sha, that old serpent, nyoka iye yakanyengera Eva, mubindure Eden. Panapa, Jesu arikuya achiti, I give unto you power, I give unto you authority. Shamari Jesu arikureva aniko, arikureva iwe, newe, neni. We are given power and authority over all the devil, over Satan, over Diabolos. Who is Satan? Who is Diabolos? I mean Lucifer. Iye Satani mbune chaiye, muridzi wemadhimoni, muridzi wezvipambo, muridzi wemweya yetsvina, muridzi wezviye zvamunoti midzimu namashave. Takapirwa simba, oh hallelujah, takapirwa simba. I repeat, God has given us power and authority over Satan, Diabolos, that old serpent, that dragon. Oh my God. Shama, Zokorora kuverenga Psalms 91:13 in it. Thou shalt tread upon the lion and adder, and the young lion and the dragon shalt thou trample under feet. Shumba iyo, Bible rangu rinoti, kuna Peter, anofamba se shumba, achiomba se shumba, achichaka wanga paradza. Hama dzangu nasi, noda kutaura pamusoro pomukristu, iwe wakagamchira Jesu, Mwari vanokuda, Mwari havasi musaruri wevanhu, Mwari havana wavanosarura, vakatipa simba rokutsika pamusoro penyoka nezvinyavada, pamusoro paSatani nesimba rake rose. Kana uchirwara nhasi rega kutya chirwere, une simba rokutsika pamusoro penyoka nezvinyavada, une simba iwewe. Bhaibheri rangu rinoti Jesu adana vadzidzi vake, akavapa simba nechikuriri, power and authority over all devils, and to heal all manner of sickness. Nezita ra Jesu, iwe uri kurwara ndinokurayira nezita ra Jesu mangwanana. Ndinoti pora, iwe uri kunetswa nezvikwambo, iwe uri kunetswa nemweya yakaipa. Nhasi nezita ra Jesu, uri mulockdown muno umo. Shamwari, draw nigh to God. Swedera pedyo na Mwari. Resist the devil. Oh, resist the devil, and he will flee from you. Nokuti Mwari uyu akatipa simba rokutsika pamusoro pake nezita ra Jesu. Varoma 16:20 inoti Mwari uyu achakurumbidza kupwanya Satani pasi petsoka dzenyu. Tine simba rokutsika pamusoro paSatani, Lucifer nemadhimoni ake, nen'anga dzake nevaroyi vake. Havana simba pamusoro pevana vaMwari. Oh, shout hallelujah wherever you are. Nasi ndoda kutaura kwatiri, ndikuda kuudza kuti tine simba pamusoro paSatani, tine simba pamusoro pemweya yetsvina yose, nokuti isu tiri vana vaMwari. We are sons of God. Nokuti Bhaibheri rangu rinotaura iro. Kuna John chapter 1 verse 12. John chapter 1 verse 12. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. But as many as received him, he azvinei kuti takawanda sei.
nokuwanda kwedu isu takamugamuchira. He gave us power. Oh, nereboshalara nerebosa. He gave us power to become sons of God. Iwewe hausisiri mwana wa Satan. Oh, nakuti Bible rangu rinoti kana usati wagamuchira Jesu. Bible rangu rinoti vamwe venyu ndeva diablos. Nokuti murevi wenema kubva pakutanga. Asi isu takagamuchira Mwari. Tiri vana va Mwari. We have been given power and authority to have dominion, sovereignty rule, sovereignty authority over the power of the devil. Rimwe simba ra Satani nderei anowisa madhimoni ake anokonzeresa urombo. Madhimoni ake anokonzeresa vana kusaroorwa. Madhimoni ake anokonzeresa vanhu kushaya mabasa. Madhimoni ehurwere, madhimoni ekushupika. You have been given authority. You have been given dominion. Madhimoni iwayo ngarege kukutonga iwewe. Ngazvirege kuva nesimba pamusoro pako iwewe. Iwewe iva nesimba pamusoro pazvo. Oh, nhasi regai nditaure nezwi rangu riri pamusoro. Have dominion. Iva nesimba pamusoro pesimba ra Satani. Rega kukundwa. Nokuti Bible rinoti kuna vaRoma 8 verse 16. The Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of God. Mweya wa Mwari unapupurirana nemweya yedu kuti isu tiri kwete kuti tichazova. Isu tiri. Oh, hallelujah. Right now pandigere pano ndiri mwana wa Mwari. I'm not an ordinary person. Oh, I am a child of God. Hamadzangu nasi ndoda kutaura kwauri iwe ndikuratidze kuti tine simba rokukunda. Ndoda kuverenga panapa panava Efeso chapter 1 verse 20 to 22. Inotaura iyo ichiti Paul was writing this letter to the church in Ephesus. Anoti iye, which he wrote in Christ when he raised him from the dead and set him at his own right hand in the heavenly places, far above all principalities. Arkunzima principalities, madimona Satan. Devil is not omnipresent. God is omnipresent. It means he is everywhere. Ukaenda mumvura arimo. Ukaenda papi mumwena arimo. God is everywhere, but the devil is not everywhere. Kana Satan ari ku America, ku Africa hapo. Kana ari ku Brazil, ku America hapo. He is not everywhere. He works with the principalities. Pane principality ya Africa, ya America, ya England. Kozo we are tuma principalities, itwe ma families. But pano Jesu anonza akunda. He went far above principalities and powers and mighty and dominion. And every name that is named, not only in this world, but also in that which is to come. And he hath put all things under his feet, and he gave him to be the head over all things to the church. Jesu akaiswa pamsoro pema principalities hose, pamsoro pema powers yese, nganga ne madimoni, vanofunga kuti vane dominion. Pano Jesu is above every dominion, is above every principality and power. Nyangwe kukavane kanganga, nyangwe kukavane varoi vaneti isutine simba. Somebody, we are above every power. Shout hallelujah. Ephesians 2:6 yobayat. And he hath raised us up together
Pakamuka Jesu kuvakafa, nesu takamutswa. And he made us sit together in heavenly places in Christ Jesus. Jesu paakaenda kurujirwa baba, paakanogara kurujirwa baba, newe zvione uri in heavenly places, zvione uri on the right hand of the Father in Christ Jesus, and hath raised us together and made us sit together in heavenly places in Christ Jesus. Handizive kuti uri kuda imwe dominion yakadii, handizive kuti uri kuda rimwe simba rakadii. Shamwari, simba ratakapirwa iri Davhidhi akariprofita paakarinyora kuna mapisarema 8 verse 6. Anoti, thou madest him to have dominion over the works of thy hands. Thou hast put all things under his feet. Arikurewa munhu iweneni takagamuchira Jesu. Davhidhi pana arikuti Mwari munhu chiko makamuita. Thou hast made him to have dominion. Iwe uri kugere mumba uchingoti nhamo yangu iyi, urombo hwandinetsa. Panapa zviri kunzi Mwari akatotipa. Gamuchira dominion iyi nokutenda. Gamuchira simba iri nokutenda. Nokuti Theophilus anonyora, Luka anonyora tsamba kuna Theophilus kumabasa avapostoli chapter 1 verse 8 anoti, you shall receive power after the Holy Ghost is come upon you. You shall be my witnesses. Amadzangu, evangeli rarerutswa nevamwe vasina dominion, vasina that power. Ndiri kuti kudi ikona simangwana nyano. Evo Davhidhi anoti, thou madest him to have dominion over the works of thy hands. Thou hast put all things under his feet. Shamwari zvanzi, all things under his feet. Shamwari paugere ipapo chimbo exercise uchiti mweya yenhamo, zvirwere, madhimoni, zvikwambo, all these things are under my feet. They are under your feet. This morning, in the name of Jesus, I want you to rise up in your faith. Receive the word of God. Nokuti Bible rangu rinoti anosvinurira shoko rake kusvikira raitika. Shoko rake ripiko iro kuti have dominion. Iva nesimba nechikuriri pamusoro pesimba rose rasatane. Akatipa simba rokutsika pamusoro penyoka. Nyoka ndi diabrose. Nyoka ndi satani. That old serpent, that old dragon. Takapirwa simba rokutsika pamusoro pake. Hama dzangu nasimangwana nehano, nditereresei nokuti zvose zviri munyika muno zvauraya vanhu. I'm concluding with this verse. Zvose zviri kutadzisa kuita heavy dominion zviri pana 1 John 2. 1 John 2, 16 to 17. Inoti, for all that is in the world, the lust of the flesh, ruchiva rwenyama, and the lust of the eyes, ruchiva rwemeso, and the pride of life, kuzvikudza koupenyu, is not of the Father, but is of the world. And the world passeth away, and the lust thereof, but he that doeth the will of God abideth forever. Shama, ndoda kupesera nchiti, wega kutongwa no ruchiva rwemeso, ruchiva rwenyama, kuzvikudza kweupenyu, hazvibve kuna Mwari, hazvibve kudenga izvi. Kana uchizvikudza nekuda kwezvauinazvo, uchizvikudza nokuda kweupenyu, kana chegumi haubvise, kana zvipo haubvise, wapedza kunzwa vhangeri,
bvisa zvipo zvako, enda unobvisa zvegumi zvako, kuzvikudza kweupenyu ngazvibve muupenyu hwako, zvininipise pamberi paJehovha, iye Jehovha agokusimudzira. Oh, my brother, my sister, humble yourself before the Lord, and the Lord will lift you up. The Lord will give you dominion, sovereignty, rule. Hama dzangu ndotaura kwatiri nhasi kuti Mwari uyu anoda kuti tive nedominion. We are the children of God. God created us to have dominion. In closing, my dear brother, kana wakagarwa nemweya wokuzvida, it's from Lucifer. Nokuti Lucifer akazvida akati ndakuisa chigaro changu pamusoro pechaMwari, ndakuisa chigaro changu, hapana anondikunda, hapana, akada akazokandirwa pasi. Kuzvida kwese, kuzvikudza kweupenyu, ruchiva rwemeso, ruchiva rwenyama, hazvibve kuna Mwari. Tendeuka, zokera kuna Mwari, upirwe simba nechikuriri. In closing, Colossians 1:16, for by him were all things created, that are in heaven and that are in earth, visible and invisible, whether they be thrones or dominions or principalities or powers. All things were created by him and for him. Kureva kuti Satani watinotya akasikwa naMwari, hana simba pamusoro paMwari. Zvose zvakasikwa naMwari hazvina simba pamusoro paMwari. Mwari ari kutipa isu simba rokuti tive pamusoro pezvinhu zvese. Shoko rangu nhasi nderakuti have dominion, have dominion. Shamwari ibva muzviri, urarame musimba rechikuriri raMwari Baba. Ndoda kunamata newe nhasi. Kana usati wagamuchira Jesu, zvichida wanga uri muKristu, wanga wadzokera mumashure, kana tichizvireurura zvivi zvedu, Mwari vakatendeka vanotiregerera nokutikanganwira. Vanoti nyangwe zvivi zvako zvatsvuka somucheka mutsvuku, uya titaurirane, zvichachena sechando chamatsutso. Tyora uso bwako ndinamate newe. Teedzera shure kwangu uti Baba vangu muri kudenga, ndiregererei zvivi zvangu, ndikanganwirei kutadza kwangu. Ishe Jesu, pindai mumoyo wangu, ivai Mwari wangu, ivai mununuri wangu nomuponesi wangu. Ndishambidzei muropa renyu, ndizadzei nomweya wenyu mutsvene. Kubva zuva ranhasi ndoda kuva mwana wenyu nokusingaperi. Amen. Ndakunamata newe, zvichida uri kurwara, zvichida pane zvinhu zviri kukunetsa, zvichida pane zvinhu zviri kukutambudza. I want to pray for you right now. Baba, muzita raJesu, ndinorayira hondo dzose dzakakomberedza hama dzangu dzakantarisa iye zvino nezita raJesu. Ndinorayira mweya waLucifer, ndinorayira Satani nengirozi dzake, ndinorayira mweya yezvirwere, madhimoni ezvirwere, madhimoni ehurombo, madhimoni ekushupika, madhimoni anobata vanhu uranda. Nhasi nezita raJesu, nhasi nezita raJesu, Mwari wangu, munoshandura kutukwa kukava kuropafadzwa, munoshandura nhamo ikava makomborero. Evo shandurai mamiriro ezvinhu muupenyu hwevana venyu. Shandurai nezita raJesu. Vanorwara ngavapore, mapofu ngaasvinure, meta makumbo ngadzifambe, varombo, Mwari munosimudza varombo muguruva, mukavagarisa pamwe chete nematsinda. Ngazviitike sezvinoreva shoko renyu,
munosvinurira soko renyu kusvikira raitika. Hakuna rinodzokera kwamuri risina kupedza zvaratuma. Ndinotaura kuropafadza nokomborera kwaJehovha muvana venyu. Ndinoti nyasha dzaMwari Baba, rudo rwaIshe wedu Jesu Kristu nokuwadzana kwomweya mutsvene zvigare nesu kubva zvino kudzamara kwe kusingaperi. Amen. Ndashaya mumwe wakafanana naye. Ndashaya mumwe wakafanana naye. Ndashaya mumwe wakafanana naye. Isewe matishe. Ndashaya mumwe wakafanana naye. Ndashaya mumwe wakafanana naye. Ndashaya mumwe wakafanana naye. Isewe matishe. Ona kudenga ndiye anotonga. Pano panyika ndiye anotonga. Mumoyo mangu ndiye anotonga. O Isewe wematishe. Aiwa kudenga ndiye anotonga. Panyika pano ndiye anotonga. Mumoyo mangu ndiye anotonga. Isewe wematishe. Saka tinova rumbidza. Aiwa tinova rumbidza. Tinova rumbidza. Aiwa Isewe wematishe. Ona tinova rumbidza. Ona tinova rumbidza. Isu tinova rumbidza. Aiwa Isewe wematishe. Thank you, mighty Jesus. We worship you. We glorify your name. We lift your name high above every name. You alone, you are worthy. We receive the power. We receive the dominion. We receive the authority to trample on serpents and scorpions, over an adder, over the dragon. We thank you for this power and authority. Father, we thank you. In Jesus' name, amen.